kurudzirwa natisha rabo chikanzi ndeti mashoko enyu madzokorodze varipo. Vanondikunda kushumira, vanondikunda kuri pabasa ramai, but gorofu magofu enyu namaika ndovazvawo. Ndakasitaurira chinhu zvachondina zvapana zvaunoita mukoma kandini nechitani ndakatokosvika pagofu aiwa ndikuvakunda zvavo asi mukana kukuda vanawo vana vakanana mai ndikapedza nguva yaiti tiri kumusha pane pati yaitika weita kupadresa yauya nesaga rechibage nerori rizere chibage ropaka kuseri kwavo vanotaura vanhu muhu isai kuti ngaataura apedzi ramasana. So I'm sure kuti wamakamirira auri Ukutana manetaura usaramabedi rumokupanga abachira kudaito padasichipaipa. Our deputy chairman vari pano naamai zvakadini kwafara pakambiri naamai Vana vakanana mai nguva ino yese nekuzara kwayo iri kuisiya munhu waMwari Evangelist T Muparinga kuzita raJesu. Amen. Ufaro wenu notizira zvakanaka rega indiremekedza vakanana mai utungamiriri wese zvikuru sei mufundisi wedu namai chineka muzita ramambo Jesu. Amen. Aigorofunda yenzi kuti changobuka mechi zvedu kadhi racho roiswa paFacebook. Anyway, tinofara Mwari wakatisanganisa nechikonzero. Tinombosangana zvedu kumasports but nhasi tiri pano mubasa raMwari. Ndiriremekedza vafundisi vese pakati pedu. Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Shoko radina riri kubva kubhuku ya2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 from verse 38. 2 Kings chapter 4 from verse 38. Chaverenga. Pana nirishona ndikaziteremusha. Kuna anoverenga uBhayibheri muno. Tiverengerewo hedu 2 Kings mambo yechipiri chapter 4. Arega ndiverengere English. Later Elisha went back to Gilgal, and there was famine in the land. One day while the prophets who lived there had a meeting with Elisha, and he said to his servant, "Cook a big pot of stew for these prophets." One of them went out into the woods to gather the herbs. He found a wild vine, picked as much fruit as he could carry, but he did not know that it was poisonous. So when he went back, he cut up the fruit, put it into the stew. The stew was served, and when the prophets started eating it, they shouted to Elisha, "Man of God, there is death in the pot." And he said, "Bring some flour." And he sprinkled flour in the stew and served, and said to them, "Now you can serve them." And they ate, and there was nothing harmful in the pot. Baba, tinokutendai manheru ano, mutsvene wakatendeka, Mwari wakarurama. Maunganidza vana venyu kuti tinzwe kutaura kwenyu. Shoko renyu rinotitsiura, rinotidzidzisa, rinotigonesa. Piwai mbiri manheru ano, dudzirai sekutaura kwenyu muzita raJesu. Amen. Nzvimbo inonzi Gilgal yakanga ine musangano, ine meeting. Vaprofita vaungana. Shida Elisha was the leader leading them. So ndokubva paita nzara physical hunger, zvekudya zvemweya vagoverwa. Nzara ndokubva yabata the physical hunger. Elisha ndokubva apa instruction kune mumwe wavaprofita kuti enda kunotsvaka muriwo wekuti vanhu vadye. Murume akaenda kunotsvaka muriwo akawana wild vines kana kuti mizambiringa yebundo. Ndokuti tese tinoziva from John 15 Jesu anoti I am the true vine. Ndoti murume uyu wakandotsvaka mimwe mizambiringa isingareve Kristu. Ndobva aunza kuti chive chikafu chinodyiwa navaprofita.
isingazive kuti sei Bible ichiti zvekare ndo zvanhasi. Anyway, Bible rinoti iye Mwari ndiye wazuro, nhasi namangwana. Iye Mwari wacho ndiye shoko. So shoko raMwari razuro ndo ranhasi ndo ramangwana. Sei ndiri kudaro, muprofita akatumwa munotsvaka muriwo akaunza a world vine. Iye Jesu ari the true vine. Kureva kuti akagadzira chikafu chisinei naKristu, but tiri kudyiwa nevanhu vanonzi vatendi. Mazuva atiri zvichida zvinenge zvinodaro kuti kazhinji paunongonzwa kuti paungana vaprofita pane chiprofita, Kristu haanyanyi kutaurirwa nezvake, ende munhu aamirire kunzwa nyaya yaKristu anodawo kudyawo mizambiringa yebundo. Ipapapa handisi kureva kuti hakuprofitwa kana maprofita hakuna. Ndiri kungoti timongwarira kuti pangazotsvagwa miriwo isiriyo. Munhu ngaazive kuti ndakainga Jesu, zvimwe zvese zvingatevera zvingataurwa, but atakagarira pano ndiKristu. Saka kana taakupakura mizambiringa yebundo, taakudawo mutendi anogona kuziva kuti mufundisi munenge mapakura muriwo usiriwo panapa. Nokuti nyika yafa, nyika yakuvadzwa. Munhu haanoda kunzwa zvaari kuda kunzwa, haadi kunzwa zvaanofanirwa kunzwa kubva kuna Mwari. Zvichida inguva yekuti upenyu hwaoma. Saka vanhu, there was famine in the land. Semazuva atiri kurarama zvinhu zvakaoma, zvakuti munhu kuti audzwe pamusoro paJesu anonzwa sekunge ari pari kutendererwa nyaya dzakawanda. Munhu yaanoda kunzwa ndeyekuti agute, ndeyekuti mota ichairwe, imba ivakwe. Matambudziko ane evanhu tiri panzvimbo inonzi Gilgal as a nation. Saka muGilgal Mwari haatadze kunza vaprofita, but hepano pekuti muprofita ndiye akubika muriwo usingareve Kristu. Kristu wandinoziva is the true vine, but pano panotsvagwa the world vine. Zvoreva kuti vanhu vakagara pari kubikwa, Bhabha rabuda pachena kuti hapana akaziva kuti pari kubikwa poison. Unoziva kana zvinhu zvakakuomera, Jesu akasataurwa nezvake, but ukaudzwa kuti zvako zvinoita, kuti uchinzwa kuti pane zviri kupotswa kutsanangurwa pano, unogona kusazvinzwa. Why? Nokuti yauri kudawo ndo iri kutaurwa. Ana baba nana mai ngataure chinhu ichi. Tingwarire kudya miriwo isiriyo. Tiri pamusangano waJesu, tiri pamusangano unofanirwa kuparidzwa Kristu, vanhu vadzikinirwe vaponeswe, but tinogona kugadza poto wemizambiringa yebundo. There was famine in the land. Tiri mumazuva ekuma kweupenyu, zvakuti vazhinji kuti audzwe pamusoro anonzwa senge process yacho iri kure, iri kutenderera. Chaangatoda kunzwa ndechekuti ndaona zvako zvaita. Ichokwadi, zvako zvinoita nokuti kulenga kuna Mwari, but nyaya ndeyekuti anoita kuti zviite ndiye anofanirwa kushumirwa. Anoita kuti upenyu huvandudzike ndiye watafambira pano anonzi Jesu. Ende muriwo usiriwo unoibva, haurambe kuibva. Zvanzi wakatobikwa zvikasvika pastage yekupakurwa. Mumwe nemumwe ndiri kuona picha yevaprofita vari paraini nendiro yake, munhu achizadzirwa muriwo, kureva kuti muzambiringa webundo une paunoibva. Muchero wakaramidzwa kudyiwa mugadheni wakatosvikawo pokuti wanga wakatsvukira wakanaka, iwo uriwo muchero wakarambidzwa, hauregedze kuibva. Hama dzangu regai taure chinhu ichichi. Vanhu vanogona kuungana pabikwa poto zvinhu zvoibva, but pabikwa poison. Vanhu ndokutadza kuziva nekuda kwekuti nzara kana yatonga inongomirira kuti kana zvapakurwa ndidye. Sezvanzi vakapakurirwa ndobva vatanga kudya. Mumwe ndobva akabengenuka ndobva aziva kuti mupoto maita rufu. Nguva iyi inguva yefamine yenzara. Munyika mune rufu. This time pabikwa futi rufu. Unozva kuti kwakutizira unogona kushaya. Like manira akaita upenyu nhasi kuti kunyika kune COVID, muchechi urudiwa social distance, zvokuti uende muSouth Africa uende munyika ipi, dambudziko ririko ndiro riri. Munyika munoda mune famine, vaprofita ndokubva vaitawo nhamo yekugadzira. Famine chinhu chingori natural disaster, rinongouya nedrought. Kuti vanhu vafe nenzara vanga vatiza nzara, ndobva vada kufira mupoto.
vanhu vakabika dambudziko, vari kutiza dambudziko, nzara kunyika, ndobva vafuraya dambudziko ravo, ndobva raiswa maonyeni raiswa maspice. Unoziva dambudziko pane parinodhekoretwa so zvekuti kuti uchiziva kuti ndine problem unoita sekunga usisina. Pane pekuti dambudziko rikakubata unoridhekoreta zvekuti vanhu ndovangatokuudza kuti uri pamahwani, iwo wajaira washitambira. Akaenda kumusha unoona mama wangu domboshava, takasvika vari mukisheni vakagara, tikavabvunza kuti mama tafona nguva yakati, tikanzi ndandatogara mukisheni kudhara ndisikubikirai. But patakagara 5 minutes vana vangu ndovata kubuda panze vachibuda misodzi. So ndeti mune hutsi, tanzwa nehutsi. But gogo vagara for almost an hour varimo havasi kubuda misodzi. Saka ndakabvunza kuti ndofunga muchembera akasimba chaicho. Ndikazodiscover kuti hakusi kusimba. Ma first days akaenda kumusha aitombobudawo misodzi. But akasvika pakujaira dambudziko rake. Vamwe ndovangatochema iye achinyemwerera ari muhutsimo. Hazvirevi kuti akashingayo, zvinogona kuti system yake yadamaged to a level yekuti afungira kuti zviri normal. Pane dambudziko rokuti ukarijaira ungatozoudzwa nevanhu kuti iri dambudziko. Muridzi wakugona kuri manager. Muzambiringa webundo wakaibva. Vanhu ndobva vapakurirwa vari pakati pekudya. Ndobva vachema vakati munhu waMwari mupoto maita rufu. Ndakati timboona wisdom dzemuprofita panapa. Elisha haana kuti chirasai nokuti poison. Hazvina kuraswa. Why? Nokuti vakarasa, still there is famine in the land. Unourayiwa nokuti hakuna chikafu. Saka mukarasa chabikwa chiri poisonous, result imwe chete panofiwa. So wisdom dzaakashandisa Mwari vakafembera mweya wake. Vakamuzivisa kuti pakudiwa kuti vanhu ava, akati kuvanhu, bring me some flour. Ndipeiwo flour. Ini Jesu andiri kuparidza ndiye chingwa cheupenyu. He is the bread of life. Ende chingwa kuti chivepo ndongetane flour. So in other words, Elisha ari kuprofita kuti kuNew Testament ndopaanoita chingwa chaicho. But kana atiri kuold ichiri flour chisati chasanganiswa. Ausati wanda hauna mondinzwa. Kana iri Old Testament ishato yechichauya vanhu vaKristu. Saka kana tiri kuold hachisi chingwa iflour. Nokuti kana chazomixwa ndopachinoita chingwa. Saka kana Maria asati awanikwa anotakura nhumbu, handigoni kuwana Jesu ari bread. Ndinomuwana ichiri mixture isati yanyatsoitwa zvakanaka. Saka muprofita pano ari kuparidza Kristu manje. Ndakudawo muprofita anomboti tataura zvemotikari nedzimba, oti taakudawo Jesu kuti atigara muupenyu hwako. Taakudawo Kristu kuti ararame muwanano yako. Zvimwe zvese zvingafambe zvingaitika, but nyaya ndeyaJesu. So muprofita ndobva aisa a demand to people. Bring me some flour. In other words, ari kuti drought ingavepo, zvimwe zvese zvingavepo, but zvingashayikwe zvinhu zvaoma tiri mufamine, but amufanirwa kushaya Kristu. Munhu waMwari muri kudhimanda flour kubva kuvanhu, ivo vanhu vangu vari mufamine, vari mudrought. Inda ari kuti ayo ungashaye hako zvimwe zvese, but Kristu ngawanikwe muupenyu hwako. Why? Nokuti pana Jesu ndo panotangira solution. Disaster iripo ndeyekuti mupoto mune rufu. But imi vacho vari kuda kudya rufu ruri mupoto, ndipeiwo flour. Ndokubva apiwa flour muprofita akati isai mupoto. Ndokubva paitwa recipe muriwo neflour. Handizivi vanobheka nekubika kuti zvinofambirana sei. Muriwo neflour. Shoko randikuparidza nhasi rinonzi recipe yedenga. Unoziva here kuti upenyu hunogona kukusvitsa mulevel yekuti wapa point yekuti kuregedza kana kusaregedza ndiri pamahwani. Kushanda kana kusashanda zvinosvika pazvinenge zvafanana. Kuti mari yacho haikwane, kuti uramwe uregedze zvawese, uri pabasa futi ari mahwani. Kusa kune situation yekuti unogona kunge uchitsvaga basa uri pabasa. Wakambotambudzika kusvika level iyoyo. Pane kutambudzika kwekuti unotsvaga basa
Kokuita kokuti mutambudzikira pabasa. Zvekuti pari kunamatirwa vanhu varotsvaga mabasa unamatirwa but uri pamahwari. Unotoziva kuti ndaifanira kujoina raini but ngoti ndine kwandoenda pari kwandoenda kwacho mahwari. Mukadzi weSamaria akagona kutaura paakati kuna Jesu, anzi naJesu inoshedza murume wangu, akati handina. Zvikati wataura chokwadi nokuti ari kumba hasho wako. Jesu akati Jesu is literally mukati but let's go and call your husband. Iye ndokubva ati handina. Iye chikumba kune munhu. Kurati munhu akagona kupatsanura husband nemeni. Tsana vari kumba mumwe murume but murume wangu chacha hapana. Koza pani nguva unozoona ndiri pabasa but basa rangu chaita razanda rwangu. Mari mukubata but maisha iyo hatisangabata. Mukadzi akagona kuprofita, ukagona kuziva kuti ndinonzi ndine chakati but hatisandani zvinhu zvanofanira kunge ndiinazvo. Mupoto maita rufu. But tikamira ukudya kunyika uku kune famine tinofa. Todii kwa munhu waMwari. Zvikati titambidzei flour muone ndoda kugadzira recipe yekudenga. Hama dzangu recipe yedenga kutora Jesu woisa munyaya inonetsa. Pani nguva yekuti taimbotiza kuti aiwa zvakaoma zvite kwokutizira kwacho hapasina. Tiri vafundisi tinogona kufonderwa nevanhu vari kunze uko waunoshinda kuti dai waendawo vachitofuna ndibatiro yemunamato muriko uri kupisa. Kozakwa usati waenda unofunzwa kuti kuri nani. Svika waenda ikoko ndokauzoona kuti mahwani. Zvimwe zvinhu unozoexperienza urimo. But inyasha dzaMwari kuti uzive usati wamo zvakamira sei. I have examples. Ndemini nawo ndakudza pamwe uroora kwebvodzika mai muzorora time usaiswa komai takati manye iwe tora nguva yako. Fana akapopota kuda kusupa kwamega ino ndzvanyirira so. Kusa vane mindset yekuti mina ndikwetwa sei. Kusupa. Ndokubva mhanya ndokubva tora munhu wake vapapa within 3 months akakuti ndokusiya ndoenda. Wada kuenda kuti spakwa. No. Azvisizvo. Akatisa munhu warikutiza. Akatisa munhu warikutizawo nhasi. Usaone unonyengetedza nhamu yako kuti ikujoina uzonyatsotiza musha. Inenge spirit yemurume anonzi Peter. Ini pavadzidzi vese nekuzva kuti Peter akasimba kwazvo because painetswa Jesu pese aitera. But azodiscover kuti dzadziri wese even mukutera. Why nokuti aitera kuti anoramba. Akanzi muri mese munozivana kuti aiwa ndinoziva but achitera ake mashoko. Because spirit yaPeter kana kuchechi iriko munhu musangano harovi. Kuchechi harovi. Uya kuzongoramba zvimutavaridzwa zvacho. Aizvo. Musangano wapera conference yapera anenge apaka manje akupikisa. Hazvisirizvo asi Mwari hazvisirizvo asi komakadi kugara marovha. Ane mweya waPeter anonorambira ikoko. Muprofita mupoto maita rufu. Todiko munhu waMwari tora sei muriwo. Zvikanzi aiwa unodyika asi pane zvoda kuintroducewa imo. Oza wakaipa pani paanokuomesera zvekuti unoda kuita quit zvimwe zvinhu zviri destined for you. Why? Nokuti vanhu ava pavakatodya apa vakararama. Dai vakaregera kudya varasa muriwo vaingofa because there was also famine in the land. Saka pakaintroducwa flour pakagadzirwa recipe yakaneutralize poison. Remember kuti vanhu ava vanga vachidya ndobva vadiscover zvatiri kudya zvinouraya, which means already vane zvavanga vatodya zvamudumbu mavo kuti vagoziva kuti muriwo unouraya uri poisonous inhau yekuti kune zvimwe zvanga zvatomedzwa vadya. Elisha haana kugadzirisa zviri mudumbu, akagadzirisa zviri mupoto. Zvoreva kuti ungangodaro une poison dzawakamedza kare, but ndaakuda kuti usangane naJesu manje. Marizauti yepoison yakamedzwa kudhara ngaashayiwe simba. Zvakaitika kumashure zvakaitika, but ichiti Jesu muimba yangu torai ushe. Zvairongwa nemaenemies pawanano yako vakaronga vakapedza, but ndoda kuti uintroduce Jesu manje. Chandinoziva flour iri mupoto ikagadziriswa
inoiswa inotuma message kune zvadyiwa kare mudumbu kuti poison chimira nokuti Jesu wapa nzvimbo. Chechi ndinzwe tiri musituation inorema kwazvo yekuti unoshaye kuti wotizira kupi woenda kupi. Zvinhu zvakaoma zviri kurema, zviri kuremera ari pabasa, zviri kuremera vanhu vari muwanosa. Ndaibodza hapo ndikati dhimoni rino kunetsa usati waroora. Ukaroora arimbopeta maoko kuti hani breakthrough siye aende. Rinokwenya rinonetsa vakaroora. Madhimoni ari mumakategori ka. Kune dhimoni rinonetsa vanhu vasina mari, kugoita rinonetsa kana waanayo. Unonozwa kuti rinonetsa waanayo riri more powerful. Mwechina inowisa munhu at every stage. Kunze uku kune famine, drought. Mupoto futi maita rufu. Hapana kwekutizira zvinhu zvakaoma. But Elisha apinda muremu yechiprofita akati chinoda kugatiswa pano hakusi kurasa muriwo, tipeiwo flour. Tikaisa Kristu musituation inonzi poto, tikaisa flour mupoisonous meal iripo inodyika. Flour yaiswa mupoto vanhu vakadya. Poison became the best meal. Denga rinogadzirisa situation inenge iri poisonous inorema, ukatapirirwa ufunge. Nyika yakaoma inorema zvakaita seZimbabwe, Jesu akapinda mulife mako unotapirirwa munyika yakaoma. Ukafunza zvinhu zvakaomera munhu wese unenge uchizvikuwadza, haugone kuimprova. Ziva kuti wakaomera musituation yatiri, kuti kune vamwe zvine chichiita toherite life. Proof ukapinda mushongo anoona munenzoloro isaine kuti huku yacho ngeiriko, kwete last year this week kune vari kudya huku yacho. Ukapinda mbucha unoona mune mazondo, mombe yacho yanga iriko this week. Pane vaenda netibhoni vakasiya makumbo iwayo. Chechi ndinzwe flour ikaiswa mupoto, meal iri poisonous inoita the best meal. Hama dzangu, poto inonzi Zimbabwe, poto inonzi COVID, poto yesituation yatinayo inouraya. But kune vamwe vari kudya mabest meal. Why? Nokuti vakagona kuziva chinoiswa mupoto yavo. 2008 mari isikatengi, zvinhu zvisingafambe zvakanaka, kune vanhu vakachata, kune vanhu vakavaka dzimba zvokuti vakapiwa maiki kunzi mopupura vanoti ndakaona Mwari 2008. Iwe hauna zvinhu zvekutaura, wakaona machansi. Zvakaoma kusina nyama, chawakaona machansi zvikomope. But kuna anotopupura mugore iro. Mumwe paanoti gore rakafamba mbouziya, vamwe vari panhamo vachinzi sori, iye denga rake richivhurika. Hama dzangu, tiri mumazuva ekuti zvinhu zvese zvapoisonous. Ana Jesu wake ndiye achararama, ndiye achacha. Ini chakandinetsa ndechekuti inga muriwo unovava uri poisonous ndiwo unonyatsokura munguva yefamine. Wakanaka usikuwanika, inzwa kana kune famine, kune drought, hafana kutombowanikwa muriwo wacho. But kune muriwo une nhau, ndiwo unonyatsokura mufamine. Unouraya ende ndiwo uri available. Saka pano Mwari vari kutiradza ipicture yekuti chero Satani zvaarongera vanhu, asi vanhu vakaziva kuti kuna Jesu, kana Satani akatendera kuti kuve nezviri poisonous, utambire salary iri poisonous, upinde mumarriage iri poisonous, but ukaintroduce Jesu uchapupura a best meal during the famine. Hakuna zvakanaka kunze kwokuya muna Kristu. Wese waunonzwa kuti zviri kundiitira zvakanaka, zvinhu zviri right kana ari muna Kristu. Panoda kuintroducwa flour mupoto yemarriage yako. Poto ibasa rako iri, hamuna salary shinu. Nyasha dzaKristu dzikapinda mupoto, unopupura kunaka kwaMwari munguva yekuti vanhu vese vanoti munhu ari kunyepa. Unoziva
agenda yaMwari iri kuti aburitse vanhu munhamo. But iye akaberekerwa munhamo. But iye haana kuona nhamo. Why? Nokuti akanogara kumba kwaFaro. Mai vake vakaiswa papayroll. Remember they were slaves. But mai vake vakatanga kubata pay yekuyamwisa mwana wavo. Unoziva kuti asifani kubhadharwa munhu. Naturally kuyamwisa mwana wavo afana kuenda papayroll. But nokuti imba yekwaRevhi. Ukaiverenga nyaya yacho inotsaurwa murume wekwaRevhi ndokubva mukadzi wekwaRevhi. Kunoti pana pasangana vanhu vari muumambo hwaMwari. Vakuintroduce a better system muFamine. Kuti nzara iriko vanhu vari maslaves. Moses namai vake vari kuintroduce salary. Amai vakatanga kutambira mari. Kosa chinonzi wisdom chinonditira zvakanaka pakudai. Musikana anonzi Miriam ndiye anga akamira kurwisa. Vakangotorwa Moses ndokubva amhanya zvangu unodere nokutsvagira anoyamwisa mwana. Uye haana kuita nawo. Chinoita kuti amire pakati ndinokutsvagirai munhu. Mazuva aya mukaka wakakuwandisa nokuti wese aibereka mwana mukomana. Mwana aiurawa. Saka paingosara paine mukaka pasina mwana. Danger yekusaziva Mwari unonwa mukaka usiriwo nokuti wakawanda. Hauna mozvinzwa. Hama dzangu mukaka kuwanda yaiko. Konai men of God. Konai men of God. Konai men of God. Hausi mukaka iwo. Bakuda umwe yamuchena anokuudza. Miriam paatamira kurisese helpa ndiye mwe yamuchena awa helpa. Anokuudza kuti mukaka iriko but inwapa. Nokuti ukanwapa namai vasiriwo pane nyaya. Amukaka yakawandisa. Wese abereka mwana mukomana mwana aiurawa umusara ine mazama ane mukaka. Wokuyamwisa hapana. Saka Miriam pakubira kutoziva kuti anogona kungopiwa chero chakuonekwa kuti chifamba chine mukaka. Warning to church in these last days. Mukaka ichao. But ndiwe ine mukaka. Munguva yatiri haupedziswe. Kubva kusocial media kusvika kuphysical life. Kungoenda paFacebook, paYouTube. Pastor so, men of God. Mukaka yawanda. One more part. Bakuda muyamushana nokuti apa ndo pane mukaka chaimo. Asipo pane nyaya ndemudzoke kuflower. Namo ndeyekuti flower ikashaipa manje. Muriwo unouraya. Chiri kupedza poison iflower. Elisha asiri akaunza flower yacho. Ndiye akavaudza kuti bring me some flour. Kureva kuti hama dzangu zvimwe zvingaitika hazvo pana Kristu safa. Shoko raMwari rinodiwa kugadzirisa mashoko evanhu ari poisonous. Vanhu vakataurorwe unomuenda mushoko raMwari. What I'm wonderfully and fearfully made. Tora flower yako ukane mupoisonous message. Vanhu vane zvavakataura pamusoro pemba yako pebasa rako. Hausadzorere mashoko nemashoko. Dzorera mashoko neshoko. Gara uine flower. Uri kuwanza mashoko usina shoko. Flower ndo yakudiwa kwete nharo. Kuziva kuti Mwari vanoti kudii. Isa flower mu situation. Isa Kristu. Isa shoko. Pamusoro pemashoko evanhu. Ati murume akafirwa nemwana so. Ari kufamba naJesu ari kuenda kumba. Vanhu vauya zvikanzi sanitsa tenzi mwana afa kumba. Ndinofara kuti haana kudaira. Jesu ndiye akamudairira zvikanzi usatya. Just believe. Ndafungidzira kuti dai murume yakadaira ari. Ainyima Jesu mukana. Flower kwenyu irikwe. Kana zvaoma flower unaye. Mashoko anotorwa nevanhu against your life anoita simba. Kana usina chinovapedza simba. Zvino chinoneutralize poison. Elisha anoita prayer. Isai flower situation. I love prayer, I respect prayer.
But epano pane nyaya, prayer is master key. Prayer is one of the keys. Kune nyaya tinomuda kuti flower mupoto. Kurati shoko pamusoro pechinhu chiri poisonous. Kune chekuti kana ukatonyengetera hapana nyaya kusvika waintroduce flower yacho. Saka kuti mukristu anogona kushaya zvese, anogona kuwana zvese ushayiwa bhaibheri. Kana bhaibheri rikatovapo harisi rake nderefamily, rakatonyorwa kunzi Mr and Mrs. Flower inonetsa, even munhu ari chigaro muchechi anogona kutoshaya bhaibheri. Mufunge Jesu paakakunda Satani, akakunda achiti zvakanyorwa zvichinzi. Kurati Satani chinji akarespekta kuti muchinda uyu unoverenga. Zvakanyorwa unozviziva kana wazviverenga. Jesu haana kudeclare, haana kutaura ndimi akadzinga Satani. Satani chaakatiza kusangana neshasha inokanda flower pamusoro pemashoko. Bhaibheri rikakudhurira shoko rako. Mwari anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. You must acquire knowledge. You don't pray to get knowledge. Ruzivo runotsvakwa. Auite prayer kuti uzive. Unoita prayer kuti uve nerevelation pazvinhu zvawarava. Unosara kuti Mwari anoresponda even mushungu. Acts chapter 8 muranda aiwakanda saibva kuchechi Jerusalem achienda kuEthiopia. Aiverenga Bhaibheri asiri kurinzwa. Mwari ndokubva vanzwa kuti asi kunzwa. Mwari vakaresponda kuna asinganzwa. Ndokubva vamutumira Philip kuti anotsanangurira mumwe. Kunoti chakaattracta Mwari kuti vatume Philip kuona munhu anoverenga asinganzwa. Iwo tinotokutadzisa kuverenga unoti handirinzwa. Gamba kusarinzwa kunodenda Mwari kuti akunzwise. Kana verenga soro nenge nyaya hapana chandinombodzwa. Idzodzo shungu zvinodenda Mwari kuti vakuzivise. Ita moyo, ita nzara neshoko raMwari. Ita Bhaibheri rinonzi rako. Shaya zvimwe zvese namanzi masofa, una mota, una Bhaibheri rako. Unopota uchirava shoko raMwari. Why nokuti kune situation inomuda munhu ane flower chete. That's right. Wow. Bhaibheri rako kwete rechechi rako. Kwete rapasta rako. Nakatokuomera rinotoremba. Amen. Kana wakaipa akakundwa na Jesu, Jesu achitaura shoko. Satani wacho manje akatogendera ahead. Nokuti iye anoverenga, problem harinzwisise but anoverenga wacho. Paari kuedza Jesu, Satani anokota Psalms 91 verse 11. Paanoti shetuka nokuti rinotaura richiti, it is written. Haatendere tsoka yako kurovera padombo. Even the devil anokota scripture. Zvisirizvo. Kunati andomboti verengei worasika. Iwe nekurasika kwacho worasika, nekuverenga kwacho waverenga. Kune situation in poisonous. It's not in prayer, fasting or anything else. The word in you. Shoko riri mauri ndorinogadzikwa pamusoro pesituation iyo. Iri shoko rinoneutralize poison yacho. Bring me some flour. Saka chona Jesu pamunhu wese waaiporesa, aipa munhu wacho credit yekuti kutenda kwako kwakuporesa. Hama dzangu kutenda kunouya nekunzwa, uye kunzwa shoko raMwari. Kutenda kunouya nekunzwa. Saka chinhu chinonzi faith ishadow picture yechinhu chinonzi knowledge. Saka Jesu paari kuporesa munhu oti kutenda kwako, ari kuti kuziva kuri ikoko kwabatsira kuti simba riflow. Kuziva kunobatsira simba raMwari kuflowa muupenyu. I like it when God to meet you at the point of need. It's another level. There is also another level. You meet you at the point of knowledge. Kuziva chiremba chainyangwa akafunda ukaenda kuchipatara ane zvaanokubvunza. Funga kwako anokubvunzira vari akadzidzorereka iwe. Afana kuti wati mudumbu reti ndikuya. Anoti mudumbu makadya imadeko. Arikuti knowledge iri pachena zivawo. Asi prophet ndi doctor. Sa akamunzwa kuti ukangoti beans uzakufufutira. Kurati unorapika chok. Nokuti ukati mudumbu wataura a broad term medical side. Mune ma kidneys,
mune liver mune chingati mudumbu wataura nyaya hombe saka kuti agone kusvika papoint so quick anoisa maquestions kurati kwauri kune knowledge kanodiwa kuti ugone kubatsirika saka flower ikashayika mauri muriwo unokuraya nokuti vatochema zvangu there is death in the pot une rufumbo ikoko ndouri kudhimandwa kuti flower ngaibve ikoko akadii kuti I'm a great prophet. I decree and I declare life in the pot. Pane panoda declaration. Pane panodimanda knowledge. Vaikoko. Satana ukaleka knowledge. The devil zvinomitra easy kufighter. I don't want to fight him from the pulpit. Saka machana kuti the downfall of man inyaya wrong message in the right garden. Nyoka yakaparidza mugadheni chairo ranga rakaiswa naMwari. Kurati pulpit inogona kupinda pastor snake mukakuwadzwa. Muzata munaifu. Mike yakabvutwa na pastor nyoka vanhu vapedzisa vapanza pagadheni. Vangeri harisi but the church in here. Wrong voice, right garden. Vangeri ratomati zvati Mwari anochikoti mukadya unofanana. Gamba ivo vakatosikwa vakafanana naye. Kurati nekuti if haana that knowledge, that message, vanotodya kuti vafanane ivo vakafanana vasati vadya. Weapon yadevil kungocheka kuti flower iri kwero okubikira poison yake. Unonanzira zvikumwe poison ivo. Because inoibva onyenzi dzinokanda. Roingo inoiswa mupoison. Osa poison ikabikwa zvakanaka ka unonanzira zveshu. Asatoona munhu anoita nharo nezvinouraya zvichitapira. Uye munoziva kuti chivi hachitapiri chivi hachivavi chinotovava maresults acho. Chikangovava chete hauiti so. Ezvo. Zvinoita kuti ude kuzviita zvinotapira. Chero wakanzi vasadye wangosirwe minzwa waiurega uri smooth unodyika unoibva. Elisha haana kuti ndinodeclare kuti muri ngautapire. Osa vanhu vazhinji vane madeclarations pamusoro peupenyu hwavo ende hakuna chiri kuitika. Vanopedzera kuti nofunga munhu waMwari haana power. Power raMwari rinoshanda nefaith. Faith ile dimension yeknowledge. Saka uchiona even mudzimba mese kuno mudesert mese mawaves eDS anofura ari pamapenyu anofura ari full bouquet. Apa pfure mashoma anopfura zvese zvinodS. Vachicheka kuti mumba munoona zvakare. Pamba vanotopfura full bouquet. But une zvaunotenderwa nekuti wakabvisa mari. Kurati mari yako inokunyimisa zvakapiwa vanhu pachena. Peter ndopanoti ndazoziva kuti God is not the respect of persons. Why Mwari asimutsaurwe vanhu asarudze vanhu. Ndakambotara pane imwe nzvimbo munosara kuti Mwari uyu anotinda zvakafanana. Munhu ukaita nharo zvikanzi akunyepa. Dai achiita zvakafanana, dai upenyu hwedu hwakafanana. Ndikati aiwa anotiita zvakafanana but hatimude zvakafanana. Unokundo kune nyaya. Ndokuti munhu uya kuchechi kuya kuzongochovhocha. Istiri vakomana taitotera vasikana kwete Kristu. Aizvena wabvunzera. Kuzoziva Kristu unozvati munhu anotenda ukari chechi. Ndosaka Jesu statement yake aiti ndakainga pambayo kwaIsraeri akarasika. Bhaibheri robva rati setsika yake waienda kusinagoge musi weSabata. Kurati ainowabatira musinagoge. Unorasikira imomo. Yanisa nekurwangu nomusaka. Zvatereka setsika yake waienda kusinagoge musi weSabata. Kwazvona. Ndikati aiyo chamakapotsa kuziva iyi ajenda. Kutsvaga makwai akarasika. Saka inozva kuti ari mukati. Saka atoita tsika inowabatira imomo. Saka kuti maenemies ake akabva mukati. Chechi tiri mumazuva ekuti ukashayiwa flower, ukashayiwa shoko raMwari,
mizambiringa yawanda padzapa ndeyebundo. Problem munhu anenzara anogoda chinhu chakaibva, anogoda chikafu. But muzoda kutsvaka kuti ndicho here pane nyaya. Pakunzi Mwari pawanda. Pari kuprofitwa, pari kudeclarewa, pari kuitika zvinhu pawanda. Also vanhu they are moved with power to an extent yekuti vanoza knowledge. Danger yaSatani. Kwa Satani kune simba futi. Ng'anga dzakakandawo chimbo dzikaita nyoka. Hosi naAroni vakakanda dzikaita nyoka. Zvisati zvamedzana kune dzakawanda dzemwanga. Zvokuti ukasvika zvisati zvamedzana unosapota wrong team. Anda kuti Manchester ndakoti wrong team. Power isinyaya. Unozati Moses Stephen era. Akayeproduce a miracle. Akanzi taura nedombo paMeripa. Taura nedombo vanhu vanomvura. Iye ndokubvarowa. Mwari vakati hauchapinda. Ndokuti ndakuti taura waroma. Vachishona vanhu mvura ndokubva yabuda. And the type yanomvura vanoparidzira kuti muri kunwa mistake. Netsari. Kosa kune munhu anobuda results. Kuti results aya. Saka ndezvaMwari. When I break through results aya. Vanoona kuti mvura munhu akaita mistake. Muera mune vanhu vanogona kubenefita. Pakudiwa vanoziva zvokwadi. Zvokwadi ndiani? ndiKristu. Kristu ndiani? ndiye shoko. In the beginning was the word. Kureva kuti patiri kutsvaka Mwari ngatitsvake shoko raMwari. Mizambiringa yakatsvakwa ma-wild vines ndeyebundo. But ikazwika nongoda kufanana kuti ma-vines. Saka nongofananidzwa kunzi Kristu. But uzoziva kuti mizambiringa ndeyebundo. Don't want to test. Ende munyama uripo ndokuti unogona kungofa kana Elisha aripo wakasiri Elisha futi chaiye. Munhu waMwari mukoto maita rufu. Ana mutayo karifuka maiti namata. Apa padi munamata. Flower ngaibveko. Tabuda level yeshoko inobva kwauri. Inogadzisa poison iri mupoto. Ndoda kuimbuka kubva level yekuva mwana wesangano uye mwana waMwari. Mastage 2 iwaya. Unombotanga uri mwana wesangano. Wozoimbuka wozova mwana waMwari ari muauthority. Lesa vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Unoimbuka kubva pamwana wesangano kusvika pakuva mwana waMwari. Ari kufamba nekuexercise authority yemukingdom. Zvakanaka kubatwa musoro pachakanakisa kubatwa mukati. Kana Mwari vatini vanhu vapara nekushayiwa ruzivo havasi kuti minamato, vari kuti knowledge mukati kwete pamusoro. Unoona munhu wese paanoberekwa ndatanga kuda musoro. That's a sign yekuti panyika pauya usati wafamba funga. Pana panoshanda musoro. Musoro ipicture ye-knowledge. Anozodza musoro wangu namafuta. Kurati the anointing inouya pa-knowledge, pa-wisdom yemauri. Church ndinzwe. Usati tinoita dambudziko nekuti kuna vanhu vanofungidzira kuti nyika kana yakaita independence vanhu vanogarika nokuti vakaita independence. Ndikati aiwa vari kupotsa English kuti independence hazvireve prosperity. Zvinoreva to be independent. Kuti hamuchadzvanyirirwa maakuzviitira. Saka unogona kutambura muri independence. Chirungu kuti independence hazvireve rugare. Zvinoreva kusununguka. Saka zvinogona kusunga wakasununguka. So kugamuchira Jesu kubviswa mweya yechina kurumurwa pazvinogona kunetsa uri muna Kristu. Why? Nokuti unofanirwa kurarama shoko kuriita. Basa vanhu vazhinji vanenge matwins vanoona anonzi Panache naMunashe. Vazhinji vari pastage yaPanache. Nokuti kana Panache zvinogona kuti munhu ari pano ari pana Ishe vadapa. Asi Munashe
ari munaishwa. Banasha zvafana nekuti Emmanuel, God with us. Stage yatiri isu saisha Emmanuel. Isu ari matiri. Emmanuel, first stage to God with us. Second stage, God in us. Greater is the one inside. So greater the one inside. Maori is the weight. Shoko. Shoko ngaitika paridzwa. Unzwe chinokupupurira maori. Rese regere kuva powerful rese. Ndinonzwa kuti yavataurawo but that deeper. Why? Nokuti already maori mune zvavo. Hey! Flower ikutsvakwa inobva iko. Tine zvandinoda kuti Mwari vatiitire. That aside, Mwari vane zvavanoda kuti tiite nokuti tiri vana vavo. Amen. Kare ndaiti ndikarohwa ndichitamba bhora rechimisha ndairopota muna baba. Baba ondibata ruoko waenda kuna vakomana vandirohwa vobvuta bhora racho vovapopotera. Ndati kurei ndakabvutirwa bhora ndikadzokera mudhara akandipandukira zvikati ukasauya nebhora iroro audzoke pano. Kwenda pane stage yekuti hauchada kubatwa ruoko uchienda. You must grow and mature to defend yourself. Munozva kuti inenge rafu kuti mai vangu vari kudombosha vakauya kuno kutauni. Tada kupinda mutauni wandibata ruoko zvavaita kudhara. Kuti uri mwana wangu kubereka. Handidi kuti utsikwe wandibata ruoko. Kana vanhu vakandiona vanondinyarira. Iro riri rudo. Kunoti pane kumwe kudiwa kunomakisa. Saka mwe pacho Mwari vanenge vanokusiya so nokuti vanikanipa kune mamwe madivi kuti vanenge vakukumakisa. Pane paunofanirwa kukura. Kuwanikwa une flower situations. Ungoicheta imo. Usati wamhanya kumunhu waMwari. Ziva kuti Mwari wacho mukati maari inofuta. Ane simba anotaura anoita zvinhu. Bring me some flower. 2 Kings chapter 6 pana akarasirwa nemusoro wedemo. Elisha hana kutanga nemirambo, akatanga nekwesei. Rawira papi. Paraenda kusvika nenyaya. Parapinda na point of entry. Why nokuti zviri pachena. Mwari vakapa vanakomana vanhu kuti vazive. Zvakadanzika manje ndozvaJehovha. Saka zviri pachena unofanirwa kuziva. Oza ukarohwa nesikiri nyowani tinongokudzirowo kuti it's okay. Kwete yekudhara. Chokunaka dzoka chinanda kuitwa basa mutauro kuti mukore uno. Chadona mukore uno. Ukarohwa sikiri nyowani tingazviunderstand. Zvakadanzika ndezvaJehovha. Zviri pachena. Saka murume akati demo ravoda nechepapi. Kureva kuti unofanirwa kunge une knowledge ikoko inoita kuti ubatsirike. Pane knowledge inofanirwa iri kwauri inokonzera kuti ugone kubatsirika. Bring me some flower. Hapana munhu ndokunamatira ndinodeclare muriwo unoita musha. Chinogadzirisa muriwo uchingamuda ruchivi ikoko futi. Munhu achitosikwa naMwari ane system inofaita zvirwere. Saka kuti paunomwa mapiritsi, haasi mapiritsi anodhina nechirwere. Mapiritsi anongonobooster system iyo yemasoja iwayo kuti anova nechirwerecho. Kune zvitori designed already to fight sickness. Saka paunomwa madrugs, haasi madrugs anoenda ikoko. Anongonomudzidza masoja kuti anogona kunaka chokuchope nemusota zvinhu izvi. Information inoitwa passed on. Zvava simba yaMwari panoda kuiswa pamusoro peupenyu hwako. There must be a kingdom system inoresponda kuzvinhu zvaMwari. Tipeiwo flower ndo vakutokumbirwa ivo nechichemo. Recipe yemudenga inoita ngenirafu so. Ukaomerwa unoparidzirwa giving. Unotona recipe yacho panobikwa zvinonaka ere apo. Kunyika ukatsotswa stere kwabirwa stere kwauya kuchechi wofamba ndiro yekupedzisa. Unozvinoti ava varume ava vane recipe yakaipa manje. Ava havasi marobha vanorova pachena. Vanofamba bhasiketi. Iwo totiza nzara nenhamo kunzo kuti ndipotere kuna Kristu. Saka yogadzikwapo. Wotovhurirwa vhesi kunzi vanodyara nemisodzi. Kwete vanodyara misodzi. Uchema uchiita sei?
vanodyara nemisodzi. Dai Bible harirambidza kuti ucheme chema wako matulitsa. Recipe yekudenga yakuda vanhu vakura pamweya, inoshanda, inopedza nzara, but ine demand, bring me some flour. Dambudziko rakwe, situation irikwe, pane chinofanirwa kubva ikoko. Elijah anoti, I can hear abundance of rain. Ndinonzwa kupfira kwemvura zhinji. Paanopfugama akunamata mvura hainayo, anototuma munhu unotarisa towards the sea. Chaari kuda rain kwete water, mvura inonaya. But akutuma munhu unotarisa kune yakanaya. Ini ndaiti munhu akati I can hear abundance, aifanira kutarisa mudenga achikuta ivi noti makore akusvibirei. But paanoti I can hear abundance, anotuma munhu unotarisa pasi, kunotarisa mvura yakanaya, iye achida mvura ichanaya. Ndakubira chisungo chinamata. Pani chakasimuka kuenda mudenga, mujaya akamhanya zikati something is rising from a sea like a man's fist. Fist kupfumbata kurati zvinobatwa nemunhu zvinodaina promise yekudenga. Mvura haina kunaya nokuti Elisha wanyengetera. Mukunyengetera kava nerevelation kuti endai munotarisa kuti yakanaya yacho iri kugodzokerawo here kwayakambobva ikoko. Recipe yekudenga inenge rafu. Uchitarisira kuti inonaya, pane inofanirwa kubva kuno ichendo. Uchitarisira kuti pane breakthrough Mwari, pane zvavachaita, pane zvaunofanirwa kunge uchiita kuti usangane nezvavachaita. Recipe yekudenga inogadzisa poison iripo, but pane nyaya kuringisa flour. Uritsa upfu wakatsetseka weflour tiise poto. Poto yepoverty yakuda giving. Bring out something to take you to the place of blessing. Amen. Iyoyo haisishoti tatenda inzvengete nyaya iyoyo. Kana ukachema, pane vhesi inotozoti ukachema mukuchema imomo unodyara mumusodzi. Iri mavhesi yacho. Recipe yacho inoda vati kurei, nokuti kana munhu ambonanzva poison akazoti chidya futi, zvakuda vanhu vanotenda kuti munhu waMwari zvishuwa. Unozonogona kuzviramba. Mudhara nepoison riri mukati mutaakuzvakurora futi. I want us to pray. Mwari nipewo nzara nenyota yeshoko redu. Ma situations ese ari poisonous anofanirwa kupindwa. Anofanirwa kukandirwa flour. Marriage iri poisonous. Business iri poisonous. Nyika chaiyo iri poisonous. Ndoya uri kwakutiza uchienda hapana. Asi kudenga kuna Mwari anogadzirisa that situation kuti ive sweeter. Pamara paiva nemvura inovava, hakuna kunaya iri fresh. Pakangotsvakwa muti naMozisi akakanda mvura. Danda raakakanda shadow picture yaKristu pamuchinjikwa. Hama dzangu, Jesu akapinda musituation dzinovava, munopupura kutapira. Ufunge kuna vanhu vari kutapirirwa munyika iri kufamba zvakadai. Vane towakakanda mukati. Iwe uri mwana waMwari hauna zvinhu zvekukanda. Kanda kutenda kwako kuna Kristu. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Uchade wakatendeka Mwari wamasimba ose. Pamusangano uno Mwari, michato iri kuvava, dzimba dziri kuvava, mabasa ari poisonous, ma situations anokuwadza nekuuraya, nyika iri kuvava, economy iri kuvava, baba COVID iri kuvava mu situation dzevana vevanhu. Tiri kutenda kuna Kristu Jesu anova iye chingwa, anova iye flour yekuti kana yamukati mepoto tichapupura kunaka kwenyu, tichapupura kugadziriswa kwema situations ese. Takupai mbiri, takuremekedzai nokuti hakuna wakaita semi, hakuna wakaita semi Kristu. Baba, ndinotaura flour pamusoro pekereke yenyu panzvimbo ino Mwari. Ndataura flour mukereke, flour mukereke, makuhangase kuendana ngako
ngakufe kusawirirana ngakuparatwe. Ndinointroduce Jesu anonzi rudo. Ndinoisa flower mpoto ndataura unity in the church, ndataura unity in this church, ndataura kubatirana pamusoro pebasa raMwari nezita raJesu, nezita raJesu. Every poisonous meal I turn it into a good meal. Every poisonous situation I speak blessing and favor in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. Mwari wakitire nyasha shukuru.